muri Zimbabwe pakaipa nyaya dziri kuitika kuZimbabwe izvo so dziri kuti disappointa ndikurwadziwa zvakanyanya because situation yataveka unozati tadzoka pamadays aya if you guys still remember pane madays vakamboitika pachinzi sadhakida kuuya pakasungwa vanhu vamwe vachichikorodzera vamwe vachirohwa vachitwa sei handiti pakasvika futi madays aya pekuti Mundarageza anga kudedzera demo yake yekutanga chache pakasungwa vanhu pakatosenderwa vamwe messages kunzi iwo tokuziva ndiwe part of these guys unombire mademo tikakubata tichakurova saka ukangozvitraya chete tikutokuziva kukazodedzerwa futi last demo yaGeza inova iyo yakasungirwa vanhu vekuti nanhasi havasati vabudiswa vari mukati vachiri kungonyimwa mabheu anenge angori ma1 anenge achiitika izvo so tapinda pane nyaya dzebill number 3 dziri kunetsa kunoona kwanda vari kutraya kuda kuti kutoristopa legally havatotoita kuti aiwa isusu hatisi tombori challenge kana mustreet nyaya iyo toda kutongopedzerana kumataritari ikoko kumusoro ikoko ndo pavanoda kudzichallenja ndo paakuionesanwa vanhu moto kune team riri kushandana naTendai Biti kuti umwe akatombotorwa akanokwapaidzwa akapuwa zvinhu zvake pakangoitikawo zvakazoitika ipapo zvona zvinhu zvinorwadza recently nezuro ndiri kutambira nyaya ndiri kunzwa kuti zvoni Jameson Timber nechikwata chake handiti pagedhi paJameson Timber pakabuda pakaiswa max2 ayo pagedhi 2 max zvine zvazvinoreva kunoona unonyatsounderstanda zvinhu zvacho zvese unoona undiudzawo kuti iskill ripi rinenge richirohwa here but ndo something zvakatoitika guys this is sad because kutongooneswa kuti ukangozama kuzviita chete vari kuda kuti ase vachikupwanya the same zvakaitika pagedhi raJameson Timber ndo zvakaitika futi pagedhi raIbo Mandaza akaditirwawo same iyoyi system ndo zvavari kutaura vakomana vacho ndichibva ipapo pane nyaya yamadhuku yamadhuku handisi kunyatsonzwisisa kana iri nyatsori 100% or 120% because normally zvinhu zvinongondorwadza but ndangoona ikanzi 2 members of the National Constitutional Assembly NCA led by constitutional lawyer Lovemore Madhuku were allegedly kidnapped, beaten and later dumped in the highlands area of Harare shortly after attending a meeting at the organization's office on Thursday. NCA leader Madhuku confirmed the incident to Newsday this evening. Ndo yakaitwa vakomana vekomadhuku vakatorwa vari 2 vakanorohwa vaibvunzwa ipapapa vachinzi mirai zvamuruda kuita izvo zvamuruda kuedza kuita sei masituations aripo ese ari kuitika and tine imwe nyaya futi muri yeZimbabwe iri kundirwadza nyaya iri kundishungurudza izvi zvazondibata pamoyo because pari kunzi former MDC Alliance 2018 election candidate Gift Konjana, who won Chegutu Ward 1 in Mashonaland West on a ZANU-PF ticket last Saturday, has gone missing under unclear circumstances, according to his family. Konjala's eldest son, Hamandishe, confirmed the disappearance on Tuesday and said the family reported the matter. He said his father is now a missing person and that the case was reported at Fupajena police last week, but his whereabouts remain unknown. The family said they are greatly worried and have no clue where he could be. Hamandishe confirmed yesterday that his father was still missing. ZANU-PF top brass in Mashonaland West accused party chairperson Mary Muliswa and provincial Minister Miriam Chombo of imposing Konjala to run for by-election ahead of Veterans Party supporters in the ward. Wari kushayikwa futi munhu uyu. Zvikundirwadza honestly speaking. Saka mamiriro akaita kunze kuZimbabwe izvezvi antori ma1 and a lot of people were like even guys chingoita kuti zvinhu zviitike man ukangobudikira kwadai so ukamhanya ukadai so and I know these guys very well ukaona kuti pane last time izvezvi pane munhu futi ari kutsvagwa wachinzoni ndiana akalikisa ma-air tickets anonzani uyu ziyambi vanhu vari kudiwa futi vari kupurunwa izvezvi pandinototora nemi CIO kuZimbabwe iri basa hombe chairo rairi kubata vari kuda kutonyatsonzwisisa pakanzi pazoitika chakati vada kuziva kuti ndiana azviita pakanzi pazotaurwa zvakadai so zoti ndiana azvitaura ende pakanzi palikiswa any information ingalikiswa ndiana alikisa that information ndo mamiriro akaita situation so izvi zvinhu ndikuzvitaura especially kuti zvikwanise kubenefita especially isusu vazhinji tinge team diaspora tichita yatiri kuita nditi pamwe pacho patinoblema vanhu vari paground vanhu vari kuZimbabwe tichiti makapusa makazodai so muri kutya kungodidi muri kutya kungozongoita skillful muri kutya kuita action
action vanhu vanenge vachitoita. Kuna vamwe vanhu kuti vanoita action dzacho vasiri kuita noise pa social media. Like apa recently takaona kuna pakasungwa vanhu pa 17 October by last year. Vakatambira pa Christmas ma New Year zvese mukati. I'm not sure kana vasiri kutozotambira Easter futi vari mukati imomo. Vanhu vese vakatotry kutoita zvevaitoita vachipusha on social media. Ivo vakatoti takutoenda pa ground. Handiti kusanganisira na Saruwaka wacho izvezvi tikuzoti atisina Mudarageza is normal akafa Mudarageza. Day after Mudarageza afa Saruwaka bva afa futi. Saruwaka is that guy wokudedzera 31 July demonstration. After that ndo vadedzera vazoenda ku demonstration ingadedzerwa na Mudarageza pepe. But zvakawanda zvaiitika ipapo zvakatemesa vanhu musoro, zvakatadzisa vanhu kunzwisisa, because vanhu vanga kutanga kuaccuse na accusations angawanda. Yowe Saruwaka zvazoita izvo zvazviitirei, yowe Saruwaka azosiya kuti vanhu vanga vasungwa vaita sei. Iye ndo babuda akatosiya in audio rakataura zvikanzi instruction yanga yapuwa zvigananda ndeyekuti zvoni mukaona Saruwaka shoot to kill, ndo zvinhu zvakataura iye. Asi zvinhu zvokuti mashoko ari panhingirikeni, it's something chiri on record kudhara. And I tried to convince Saruwaka kuti akapa that instruction iyoyo ndiani ana ake kuda kundudza, because normally ndimunhu kuti taitotaura zvakawanda kulendwa di nyaya yedu ripo shoma rakamira kadai iyo nyaya kana iri nyaya ningiyo don't be stressed kana iri zana chichi taitotaura zvakawanda. But I tried to convince him ndiani aningina, because iye chaizotry kuavoida ndechekuti anenge asingadi kuti ku-expose ma-sources ake aimuudza nyaya iye wacho. Ndo zvaaitry kuavoid kuti ina ndidi ku-expose ma-sources, ndo panga pane nyaya chete, ndo panga pane challenge chete. As otherwise zvimwe zvese zvaiwa panga pasina kana nekanyanya. So zvinhu zviri kuitwa vanhu munyika yekwedu, hama dzangu inzwai, atidi kuti tirambe tichikutaguzoti mangwana tikadzoka toramba tichiblamana kune timu riri kuZimbabwe. Wana kuZimbabwe ndokutendai zvakanyanya. Thank you so much guys, you are the best. You are trying your level best. Vanhu vatingatonongedzerawo variko 1-2 vekuti vanenge vakanyarara pane zvinhu zvinenge zvichidawo kuningirira. Tinoda kuti nyika ingova munhu wese angosunungukirwa nekutaura zvinhu zvaanenge achiona kuti hazvaasi kuzvifilabo. Kwete kuti zvinosvika pa the extent yekuti kwatone netumagurupu tunototaura kuti paraini panapa aripo here panapa ane freedom of speech panapa anotaurisa aripo here anozvitada kupikisa. Atida vanhu anokriticize mukuru titokubata titokuningirikana tikuendese kumapurisa. Handizivi kuti munhu anenge akutonzi ari kuningirana necharge ipi. Kudhara ini ndaiziva panyatsotaurwa patakanyatsotswa nyaya yekuti information about vanoti ma-CIO basa ravo chaichero ndere kutoprotecta nyika. Team intelligence ndere kuprotecta nyika. Pakandopinda information pakanzi kune vanhu vakadai vari kuronga kuda kuuya kunota kana kuti kubhomba nyika, ndo basa ravo vanototanga kutokaunda vatobatira information padenga, kana kuti vanokwanisa kutokonzeresa kuti nyika ive nerunyararo through information. If you remember madeza ageza pane imwe ndine katotenderera imwe audio so zvikanzi akadedzera ndine musi wa 31 ndiani musaende man musaende because mukaenda mucharowa muchaputitswa muchadididi morowa mahara moita sese yenga iri counter intelligence yenga yatobuda ikatonzi ngaifambiswe yakadaro. Andi mazona ku silencer kuti vanhu vange vachiningina vanenge kuti vanenge vachitry by all means kuita zvinhu zvitechi situation ingova calm vanhu vango paregezi paiti runyararo. But these days vanhu vacho vatongo atingati chikukaptured kuti atongoshandira munhu atoripo zvaatoudzwa havachatomboite basa ravo chachero ningina atongoudzwa kuti ningi ndoda kutotazata zvatikuda kutiite isusu vango vanhu vekudzima vanhu izvo vanhu vari kungodzimwa zvisinganzwisisi kuZimbabwe. Wasungwa, warohwa, wathreatenwa, waitwa sei. The next thing unonzi muri kufeka manhingiriki enyu amuri kuita, vari kufeka ma-abductions, vanenge vachifeka. Come on now. Ndakanzomwa achiti hanzi muri kuti Saruwaka akaassasinatwa sei, haana kuassasinatwa, isi assassination. Ndikati saka akaitwa sei, achiri mupenyu here? Tikutaura zvemunhu asisipo haasisiko munhu achararami. But uri kuda kutry kuuya uchida kudefenda kuti aiwa hazvina kufamba mafambiro ewayo, hazvisi right, it's not good. But anyways, thank you so much mburi yeZimbabwe. Nyaya dzakawanda dziri loading, gedze ndiuye ndigadzirire ndikuzivise nyaya dzizhinji dziripo. But ndisati ndaenda sandatambisa nguva yakareba mburi yeZimbabwe, gedze ndishandisewo mukanaka zvakakosha kudai so kuti zivisana nemi imimi maZimbabweans ese vari muSouth Africa munomu vanodawo kuregisterwa macompanies nekuvhurirwa maFNB business accounts vasina mawork permits kana kuti mastudy permits.
uyai mese kueducation research mubatsirwe muregisterwe makambani muvhurirwe maFNB business account iwayo musina mawork permit nemastudy permit. Chiri kudiwa chete namukoma Owen kuti unge une passport yako iri valid. Chero uri kunze kweSouth Africa passport yako chete wewe inongodiwa kuti ingoita entry stamp wakutobatsirwa needucation research. Handiti saka usa waste time, usatambise nguwa, gara wamhanya kune education research utaure namukoma Owen vakubatsire. Namba ndo dzindabuditsa dziri paflyer idzodzo, mutaure nawo mungoti aiwa ndapfura nekwakulenda hanzi ndimi muri kuzvigona mega, vobva vatokubatsira. Vari reliable, affordable and professional futi, and hautombonide kutravela kuenda kwavari, vanokuitira uri kwauri ikoko ivo vari kwavari. Saka hapasina chekumirira. Contact them on their numbers that are showing on the screen.